does it mean kuti this is the end of this world? Because things that are taking place in our country, they are mysterious, guys. And if you think I'm lying, listen to this story. Madzibaba vari kuita mbiri yekupa vakadzi vevanhu vari kuti munamato. Hanzi vari kupa vakadzi vevanhu munamato kuti vakageza the following morning vanenge vakuramba varume vavo vachida madzibaba. Ndo nyaya yamuri kuona iri pascreen apo. Ana madzibaba ava pakaipa. Unenge uchizonzi munamato how iwe uchizokonzeresa zvinhu zviri evil. Saka inini personally I can call it kuti ijuju mushonga, because hakuna zvinhu zvakadaro. So if you are new here, don't forget to subscribe to my channel. It's a bombshell television. Ndonyaya iri kupisa, ndonyaya iri kutenderera, musha ma latest, musha wezviri kupisa. Saka pane audio ndoda kukunzwisa imusane maenda kuti kuratidze kuti zvinhu zvine umbowo, zvinhu zviri kuitika, things that are taking place in our country, muZimbabwe, guys, kwete kure kwese. So don't forget to subscribe. Ndichitenda zvekare team iri kusubscribe each and every day. Pakaipa munhu anenge achizviti madzibaba akatopfekawo nguo chena iyoyo, ndo dzinonzi shumba dzakapfeka dehwe rehwai, vanenge vari mukati menyu momo. Saka now we are left with no way to go, because hapana, hauchazivi kuti saka zvechokwadi zvacho ndezvipi, saka zvisiri zvechokwadi zvacho ndezvipi. Pakaipa, guys. Ndisikapedza nguva yenyu, teererai to this audio and let me know what you think in the comment section. Kuti muri kuzvinzwawo sei? How can you judge this if you are watching this? Ndezvekudai. So mudzimai uyu anga ari mudzimai wangu, so ndaigara naye tichienda kuchechi. So pakaita muprofita akazomuaprocha akamunyenga, wakaita zvawakaita. Inini ndainge ndisingazive. Pandakazozvibata waiti ini ndichibuda kuenda kubasa, ndipo waitanga kufonerana. Wanga watori netimetable yekufonerana. Ndaiti ndikabuda kuenda kubasa, mudzimai uyu ndiye aifona, aisa please kuofonerwa nemurume aitoziva kuti ndabuda. So ndo zvakaitika. Inini musi wakazorara naye ndanga ndisina kuenda kuchechi. So iye akati ada kuenda kuchechi, wakaswera kuchinaya, wakavana kuenda kuchechi. Munhu akaenda makuseni muna 6 kuchechi, wakabva waenda kunosangana wese sepikiro ndandatumire. So ini ndakazotozvibata late, watosangana kuti ndo zvazviripo. Mudzibaba uyu ainyepera kuti muprofita. So aitopa mudzimai uyu munamato wekuti arambe inini ade murume uyu. Ndo mamirire zvakaita.